Ragarema. Vanhu vekutanga vaikarepi, vanhu vekutanga vaikara, vanhu vekutanga nyararuva, nechizvaita euwe nyararuva, euwe nyararuva, nyararuva. Ndiri kutenda manja mayenzi hayi mandibatsira ndiri kutenda ndiri kufara nezvamandiitira ndachenawo ndiri kufara ndiri kufara zvakanyanyisa nevekusutu nezvimwe zvetingoitaita nemabasa nekundibatsira komundikundiitirawo hayi ndiri kufara chaizvo Vamuzasi. hayi Pachena. ndiri kutenda ndachena Baba ndachena chimboendei kuti pokuona mchimbo vachena awo iye vachena Yoimba ndoranga iye vachena oye iye vachena Yoimba iye vachena oye iye vachena ndoimba ndorangarira ruva uyo akatamba nerugoko nezima
Bye.